runyara kumbe apostle power transference ndotana nechirungu ichi basa vamwe munoti kuganira handi kuganira ndikanga ndichitaura izvi ndozondikazvitaura nemutowi vanhu vanozvicherechedza uye ruzhinji rwevanhu mabhuku musoro amo ndikuzviziya kuti makambozvisangana saka power transference yakubva pana sendi ebheri kuenda pana sendani muno mubocha takabva tatanga kuchengetedza sendi noa semuprista wani waMwari runyara kumura apostoli kare kune vanhu vanotenda kwakuzobva tazosvikazve painavo pamacheke kukaitika bipi guru rakakura zvikuru pakayembwa ndofamba nasendi ebheri vari kutaura kuenda kwani kwawo pasi basa wakanga watosiya watodini pakayembwa vakabatana vamwe makadhi munaona nhasi kwabva wabatana ipopo zvine simba ruzhinji rwevanhu vanopfuura vari panapa ndinofunga vakabatwa nerumweya mutsvene vakamhanya kuita hameni kwese zvetiri kutaura zvezvi vakanga varipo munozviziva paiva nemuti wakanga uripo wakadyiwa kusvike pamudzi vanhu vakabatwa nemweya mutsvene runyara kumura apostoli iwo sendi ebheri waiyemba zvawanga vasati vambodini futiba zvawanga vasati vamboita futiba tiri kumutaura mukuru muchizviziva musazozvikangana pazvetiri kutaura izvi handizotenderwi futiba kutaura zvakareba kudai runyara kumura apostoli vari kuna vanhu vanotenda power transference rakanga riri kuuswa simba pana sendani kuti ruzhinji rwese muzvidini muzvione runyara kumura apostoli asi zvakanga zvakawanda kuruzhinji rwavanhu ngekuti vamweni vakanga vachiti vasingambozivi kuti chii chinoda kuitika vangofunga kuti chimwe asi vakanga vakutozive chinhu vakazoona kuti pane zvakudini runyara kumura apostoli vari kuna vanhu vanotendwa sendinowa makasenza navo kwenguva yakareba vachiita basa guru raMwari seriri kuti pana sendimirodi nhasi vachishumara vachiita nyika dzese vachiita madevelopment muno nekwese runyara kumura apostoli basi vakuda kuenda vachiwandire vakambonga vataura mumashure mukwete inini bainini runyara kumura apostoli baba vari kumboshumira semashumira ini ndiri kudinaya vakati izwai muromo mungoti mamwe makaseti munawo zikanzi ivo vavasendinowa iwova vachazoitawo zvani kana munhu achizi achazoite zvake anonga aritaura kuti zvina zvakafanana nezvaningi here right vakataura vachiti sendi ebhero vakagadzwa panyi pagomo runyara kumura apostoli sendinowa mukazoona umwe ganditika asi iwova vaizi vachaite zvani zvanga zvakawanzika zvikuru sendinowa wakauya nenzira yakaoma rwendo runo rwusiya kwaakaite simba zvanga zvakawanzika vaita vakada kubvapo bva vaende kupurasi kwavo vakada vakadzoka odai yanhasika vachiti mapipi nasendinimirodi wani paiva nasendinowa ndopa nasendani ndopaitika zvinhu zvese vachipuwa simba power transference yakanga iri kudini ipapo iri kuitwa iyo vachiri mupenyu isusu vanhu tisikazvidini mawiri asi simba riri kudini riri kuiswa muri kuzviona manje vamwe munavo nemakadhi ati munavo munozviona vakazvipitika apa pazvinoshamisa kurwara kwavaiita sendinowa vakanga vaina sendani pese ndakambotaura papasikapo ndichiti kana mushumo tawe zvinhu zvechechi paya musangano unowu waApril unowu muri kuzvidzwa sendinowa vakanga vari kurwara zvakanyanya makanga musikawaoni vakabva pano uri musi wechingani isondo ndikumuyeuchidzai mande ambabhatidzi mufambi ava vakanditi vachiwandire endai nemapepa echinyi echechi muendese uko seurongwa hwechechi mirandu runyara kumura apostoli ndakatenga kutuma nemukuru ndikabva ndaenda ndakasvikako ndofunga ndakanga kumatutu ndofunga ndakanga ndako ndakasvika sendinimirodi wasipapiba
vanhu vese vari pa hapana akatenda pakuti ndimupe mapepa endakanga ndiinawe echechi emurandu mirandu yayo asikana nezvakati zvina zvaitika zvese pano hapana akatenda pa hazi mirirai akanditi mirirai iwo nga vasati vakusenzesei zita rasendi nimirodi ba vakanditi ndimirirani sendi nimirodi runyari komuri apostoli ndikagarapo vana mukoma wacho vakadini futi papo vakasvika ndiripo hapana akatora mapepa iwawo runyari komuri apostoli kugare kuna vanhu vatotenda kusvikira vazouya ndiri kutaura zvendakaita chokwadi muno mugiraundi muno machiwande vakati hamudini vamunomu hamunyepi akandokutoni ndakabva azosvika ndakabva ndazogamuchidze mapepa aya ndakadina nemashizha amuno ndiwo akazobvisa zvavo mese kwabva watobvisa mukona simba racho raripo kare kwabva watochachini kwabva wangobvisa kwabva watore zvimwe zvinhu zvese kwabva watodini kwabva watoenda kwabva natonga kwabva nadini inaenda kuzotomboaona bangoti situation yanga yakaoma panguva ipi iyoyo muri kuona kuti simba rakanga ragara ratapapi rapo right zvazoitika ngezvokuti manje sendinowa vazorara sendinowa pane madzimai akatoite ekodi mutambo kevanozikana nevanhu vese vakanga varipo runyara kumuri apostoli kavakaedzesera kurara kwasendani zikanzi sendinowa hanzi vakarara vaine tsvimbo yavo iyo iyaiyei vakitambodina hangu handidiga vese zvakachitika zvinapokazviona pakuizoti manje tsvimbo ino vakarara kuti ndiani uchachibvisa manje tsvimbo pana sendinowa ndikutaura kuda kukati usekati zvakaoma ndidiga hanzi ana baba vakanga vari papi vana mukoma vakanga vari papi potopotso nevanin'ina vakanga vari papi ndikuseka kuti kuzovichengetedza nyararako vurapostoaanotenda sezvimaitirwe zvaitwa hanzi kana vakuru vedu vamurapi vanzi vabvise tsvimbo vakairamba vakaramba kuti hazvidiniba handizvikoma runyara komuri apostoli baba vakanga vachiziva zvavakanga vachidini zvaiziva runyara komuri apostoli right kana vana mukoma hanzi vakabvunga one visai zvichibvisaiva hapana akadaba runyara komuri apostoli vese vakadududza kutya tsvimbo iyoyo haibatwi nemunhu chero runyara komuri apostoli tsvimbo yakabva pana sendi Johane ikaenda pana sendi Ebero ikaenda pana sendi Noa haibatwi nemunhu wese baiyoyo runyara komuri apostoli akazodza bani daidzaoni naoni abvise kutaura sendi nimirodi hadzi ndo akangosvika bati kwatiri pamusoro kwabva watotori chini adhawasidai yakatorwa nousiya bavo vapana akada kushinga ivo bavo kavo chibhamu chaikuda ipapo vakachawesa mhere kana paine vari kumuka akuda kushinga umuka zvezve asi patsvipo vakadii kwakatyisa kwabva zvangafanira zvapera zvakadai kuzoti manje musi wa1 wamurapi vakuita basa riya vachibva vati iyo zvinezvi zvinhu zvese zvesangano izwai zvinhu zvese zvesangano zvese zvapana sendani unyari komuri apostoli zvinhu zvesangano munozvizivazvo zvese zvichezi musangano yenyu yese nekumaodini kwenyu kumasenda kwenyu kwese you see nemapurazi yese nezvikoro zvese zvesangano hazvi zvasendani vapora vai
hapo ndakanda cha kujararo kamura aposto chese chesakana newowo futi nechimbo yakabata nemabhiye unawo ngawese zvese zvirikona zviri panapa zvese ngezvawo zvine chekuita nesakano zvese ngezvawo hapana unotenderwa kuzvibata iwo muri kuona wamurapi awa mabhiye wainawo ndiwo ava murapi anorodhi muri kuzvizwa zvakanaka munofanira kugutsikana kuti simba rakanga richisenzwa paipai waitaura simba racho rakanga riripo ngerava murapani anorodhi runyara kumurapo gare kuda vanhu vadotenga ipapo zvaitika hatidi kusira saka ndati ndiri kukumbira ngoti ndaona kuti beta kurebesa nsi vanhu muchibva panapa mati tadzidze zvakati runyara kumurapo zvaitika izvozvo pakaitika mweya mutsvene usikaitiba madzimai munozviziva vanhu vakamhanya nameno wachemba kurumbidze chigaro chamwari runyara komurapo gare kuna vanhu vanotenga wakaimba vanhu vakafara vanhu vakuru vakanga varipo marabha huma ese ebocha muno nemawewo 10 nema70 nemarabha huma ekumatimana vakamirira sangano rese vakaenda pamberi pechigaro cheumambo vakaenda koremekedza chigaro chitsva chakanga chapo runyara kumurapo ari kudanha adotenda right nana baba wacho vakadini futi runyara kumurapo nevaning'ina vacho vakadini futi pano pedasira rega nana mukoma wacho dzidza vacherese vakadini futi aribe nhasi runyara komurapo basa raupurisita arizi bape rinonga raenda rinochinjwa kuita marirani hapana ngere kumusoro kupi zvasetwa forever saka kubva pamusi iwoyo vakanga vasikadi vasina gutsikana meno yenyu ndo zvakanga zvatorongwa naMwari ndo zvakanga zvapo zvakazvagara zvagadzirwa naSendi Noa musingazvidini nekuti vakazwi uchaitawo zvani imi maka muchifunga kuti right kurwara kuita mutumwa tichazwa panapa musi tifanira sei paApril paya tichazozi right endai motaura nhingi kuti ngaamire pamberi pano tichiona kuita runyara kumurapo vakazwi unoite zvani kubva musi iwoyo tinokutendai mwese momwe yakadai ngekuti kuya kumuri kuyi kwamaita kunoratidza kugutsikana kuti basa raMwari riri pamunhu waMwari chaiye runyara kumurapo vanhu vanotenga handichatauri zvakawanda kana zvimweni zvakashumirwa nevanhu pano zvese zvakanga vari kushumaira zvechokwadi ngoti ngazomupedzera nguva yenyu asi mubvunzo wangu unoti magutsikana here mutumwa wanu ndisendani izwa kana paina usu mutumwa wanu ndisendani zvinhu zvechechi zvinobvunzwa kangani mutumwa wanu ndisendani vaizhinji takatenzi Apostol. Oja chico.
apostoli. Sambadu kwa Hebrew chapter 10 verse 39. Fungai kutsunga kwenyu kwa kare msorosho. 39 verse. Zino isu hatizi iwo wokudzokera shure. Isu apostoli hatizi wokudzokera kumashure. Kuti tiparadzwe. Nokuti wandodzokera kumashure vese vachaparadzwa. Asi tiri wokutenda. Basa redu nderakutenda. Kuti tiponeswe mweya. Kuti medi iponeswe nasenzimiroti. Tinopa kutenda pano umwe chetu wakabva kudenga. Uyu mukristu wa Mwari uri pano anotaura zvinoitika. Kugare kuapostoli.